vakarima iko zvino mavheji pamba pavo ungazombodei. Nepakona apo ndo pandakatotenga ndakaona vari mugadhi mao nditengeserewo zvemavheji nekuti tabaikana kumagrosa hakuna kawo ndozonitengeserawo nawo mavheji papo vakanditengese ko ndakazosangana zvere maekera suru nemaihwiti ndakasangana nawo kuticha kwamenotoindepi toenda kunotenga mapuranga nditoti kutovainda kundoekera kuti kudai kuti zvoni vanga vanaekera kufamba kuenda nekuti vanohodha zvinhu ngavachindotengesa kumucha kuya kana kusapurisa ndozvavanotoita. Zvakaoma zvikwadi. Ochaziva kuti hamwegerewe lockdown asi uchingorya kungorya ndokwaunogona. Bhuku uchaiziva kana 1+1 uchaiziva herewe? Uchaiziva? Siya itosiya izvo zvakanena handichatodi kuchekera mavheji angu. Siya utondotora izvozvi mabhuku ako ese uyekera. Inotora mabhuku siya zviripo ipopo. Dzosera dhishi rangu remuriwo ndoda kudzidzisa izvozvi ndoda kutoona uchiverenga. Unoda kutoita basa rekutongorya panomba muchasi nekuti anzokanzi uri mulockdown. Zvinoreva here kuti kana uri mulockdown munhu hachaverengi? Kubva makuseni kusvika ravira unenge uchingorya uchingozhaka. Ndosaka unoita unoita dofo gore rino. Unonyore uri mukandidheti keyo. Wachiziva kuti uri mukandidheti here? Kasira kuya mabhuku ikoko. Kurya ndokwa rinogona asi haudi kuverenga. Ndinoda ndichiverenga. Kasira kuya mabhuku iwe. Shuwa ungatoita mvuu. Unotoita mombe pano nokurya chete kungoita bhuroira rinongofidhiwa. Uye mabhuku pano ndozvandotoda izvozvo. Kasira mhani iwe. Ungaita 24/7 uchingotsarida. Kutsarida ndokwa rinogona. Handinoita sebenzi. Uya ugara. Vara pasi. Handi. Vara dovira wase rakashama iwe. Sebenzi. Sokuti munhu ungatorya kubva usiku kusvika izvozvi yatovira 7 o'clock uri kungorya. Saka sadza ratonopinda pai. Vhura mabhuku uverenge wakagumisira kuverenga dzipi. Vhura. Kuti zvinotozokuti unotoita dambudziko pano tora chero bhuku irori resainzi. Sainzi ndaidzibhonyai. Uchaita dofo iwe. Nditoyekera iverenga question number 1 iyi kuti vari kuti hautoona kuzukuti pakatana. Unoziva kuti grade 7 here? Saka verenga kuti pakati kuti Gravel. That's why I doti. Saint. Unoziva kuti nini ndaigona singamboiti ndaigona vanhu vaitondisa ndaitora mapuraizi paekera paya kuendeedza kumucha kweduku. Machivi muya ndaizika matubhi muya ndaizika kwese hakuna munhu angasingandizivi ndichitora manumber 1. Ndakazogumira grade 6 asi ndaigona sikambeiti. Ungati iwe unodza muno mukati mudhorobha muno wondiudza kuti unoti seindi. Iseindi here upo. Seindi gravel and seindi. Uverenga mberi pacho pakatani. Compost. Pamberi pakatani. That's why you doti banzi. Unoivese hewe. Unandiudza kuti haugoni kuverenga pakati sendi, compost nasilt. Ndozvo usingagoni. Unonyora hewe. Iwe ndiwo munhu asinganyori. Iwe ndiwo munhu unofanira kudzokera kugrade 5 kana kugrade 3. Ndikupedzera school fees. School fees iri kuindepi? School fees inoenda kumakoni. School fees inoenda kumagame ako ayo. Nekumwa muchikafu. Chikafu ndo chaunongogona. Nekunzvenga pano uchiita nekuba mari unoba mari isingamboiti dambudziko guru kwazvo kwauri iwewe. Tora metsi unobva pamari anomubira musuya. Toraekera mabhuku emetsi tione iri mathematicians. Peni yako ipi? Tabhiroko. Tombo weka pano. Weka. Muzvinhu nakadai hazvotoita sei? Hashanzi dzangu dzogonei. Unoziva kuti hashanzi dzangu iri paUZ iwe. Unoziva kuti Uncle Washington vari paeke. Waichiziva? Uncle Wash arikuita medicine.
iwe wakatodzani njere dzako dzakatodzani musoro makatodzani hazvizi kuti wakatodzani kana kudzinza kwababa vako chaiko chaiko hakuna dofu rakaita seiwe hakuna hatizivi izvi ndo zvasingazivi ango vari kokuyekera kuti uzoiti ukoko ndoda kutofonera futi sekuru vako vari kumusha kuti tovaudza dambudziko rako une dambudziko reunhinhi wanetsa munhu unobuda kugrade v1 ukoko ndoda kutovafonera rega nditoyekera ipapa wekametsi ndifonere sekuru vako ndivafonere kuti vauye kuno kuharare vambokugadzirisa vanorova ivo ndononzi vanoranga mapenzi chaivo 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 tivafonere sekuru fonere sekuru nozvikana vanoregere kuuya sebenzi toti vafonera zvedu kuti kuti vanoti kudi kunyevasi hakuna network uda kutorya ipapo futi iwe ndo zvandoreva kuti une ukwinindiri unonetsa zikamboiti ndozovanane kutonopa zvimbwa pane kupa munhu usingagoni kuverenga pakati sendi hakuna network here kusekuru foni yau yaita sei hemi toda kutoti vauye kuno ivo iye ndizo kuti ango washington vakaregere kuya kuno kulockdown munhu unoda kugara ikoko kuekera dada ango hashanzi yangu anodzomunodada unochenama unoudza hashanzi yangu inochenama iwe osandi unoriberewe oziva here izvozvo wakakuchenamira kuti chii ukikuona vanhu vakadzidza handiti unogara pano sokoda kuti unogara mudondo ndo saka asina kutoya pano iwe unotori nedambudzikowo futi kusekuru noshivaendeiwe rega tifonerekera sekuru vari kumusha kuti vauye pano vati helo sekuru zviri seiko nane moya rinikwa kuno ndazati zvembouya kuno mumbogadzirisa uyu yekera muzukuru wenyu wanetsa asingamboiti kuno unondobuda kuinda kutaundi munhu wakakwira bhazi zuro kuinda kutaundi wakandibira mari wakaba $50 pano akandobuda uko achanzi ndanitsvaka zvananditsvaka haana kana kungondiudza akauya nemamwe mazijamwari ake pano mazigomana mipimba akatanzi shamwa dzangu ndo zvaanenge achindiudza inani nandizvihwisisi sekuru ndaisaka ndangati muye kuno dai munobuda kumurambira here mataura muita kudaro moda kutomurambira ka dai wanetsa singapedasaka natoti muuye kuno mune kana mati kune lockdown saka uchauya kuno wachindibatsira nadhainjiani lockdown yakareba uriko ango wacho vakati hanzi ndoda kumbogara kuno kumaundi president nekuti ino handizi kuti wandirevera nemari kuti wanzi kuyuzeti havana kuekera mari yotopera vaita madi kuvabata muvabate kavadzoke kumba vaita hanzi ndoda kugara kuyuzeti ini ndakaudzwa kuti hanzi hatisati avhara hanzi vanhu vemedicine havana kuvhara ndo zvaakandiudza ango washington asi kura kuti kutoramba kuuya kumba kwarutoita medicine unondiudza kuti vakoma ndoita medicine wani yapira ivi sikuru vakwanza vastati medicine kuchenama kana kusachenama izvi zvitsva zvandatoka kuti havasi kudhoma medicine kudada kuchenama apa ini ndobvisa school fees zvokwanzika ini ndiri kuita kuvhunika musana ndichiimba kumushauko munhu uchiitaisitachochina dhokita mupakeni chata ndotokuroverera iwewe ndida ndotokurova kaiweitorekera saka uri kuitei kuyuzeti kana tinzi havasi kustadha medicine asingazvizivi nekuda wakambarisa iwe wazwa chidapashe watoti kanganisa zvepfungwa dzangu dzatokanganisika ipo pano ndapashe ndazvizviuno apo pangu apato ndatoona handisina kugadzikana
ndakutoti munhu vanhu vese ndichivaudza kumanisha kuya kuti ashanzi yangu asi ndakwadziwa sikamboiti ndosvoderepi ndichirwa kuti hanzi ashanzi yangu haisi kudhoma medicine ini wakandiudza kuti unozitadha medicine saka uri kuitei kuyuzeti kwachoni ikoko namba dai ndaikuziva ndaiinda handikuzivi kuyuzeti kwachoni ndaudzwa kutobaya majekiseni vanhu saka uri kuitei haiwa mangwana unofanira kutosvika pani tichitonyatsa kuisana totangira ipapo toda kutoti mangwana toda kutoita kutotsvaga futi kuti sekuri vadzokere ikoko vafoni vamufonere auye kumba mangwana unoite kuri chigara pai saka ini ndandiudzwa kuti ikera zvakaoma